Ndinda kutadzi tifamba tikadzira. Yo, uri kudaidzira kuitira vanhu noise. Ndizvozvo muri kutaura ndinotaura muchifamba. Muri kuzviitirei? Muri kungotinda namunoti. Handizi mukadzira ndinda murumini. Problem yako chimani, why you problem yangu is because mambo ndibati mrani makatelka kumakafuka gumbezi renye everyday maitu mtu muru kurwara panapa taita matest wese tapeza panapa chicha nda kutazi raini hamusiku ndibati ndirimu kazi mtesa wabato ni murume wangu everyday tungu rara mwakatelka kumakatelka kumu nanu wani kizwe kanusi kandidei kwe taurata ucha ndidesu I told you to make up your own mind on that mimi mchite makarara panapa Muchite muri kuitazwa mufanira kundiita semurume wangu. Why do you want me to make my own decision? Imi muri kuitei. Kana musingandide kutaura kuti handichabude. Tizvitaure kuti hamuchakwanisa kurara nei. Handisi kurara newe, handisi kukwanisa kurara newe. Eh, kana musingakwanisa kurara nei, ngati tichingoramba ndaka. Because ini ndine my feelings, I'm a human being. Chero zvezvi tikaenda kukoti, ndichakumbuka. Unokumbukirei? Ndiregerei kukumbuka, muona kunga muri kuita zvinhu zvakanaka here panapa. So you're forcing yourself on me, is that how you do it? Because me ndi makarara panapa ndimi murume wangu ndo my feelings ndoita sei murati ndiite sei so gumbura izvo zvirikuti gumbura because imi muchaicha wacho na mapana zvamurikuita nezvazvo because imi last week makaenda out mukanogara ne girlfriend yenyu imi panapa murikuita kuti ndipa gotsi every day wongo uri kukunaura ne girlfriend yangu mandi makatora makondo mukano mashandisa no But then you don't force yourself. You can't force me to sleep with you. And I'm not sleeping with you. I told you that. Ndirati mubudire pachana sezvamurikuita nokusora muchindi muhwanda muchiita kunge munondida muchipretenda kuti munondida panapa handina issue name because murikundinyepera there's nothing musora muchinditocha panapa pamba nekuti muri kutsvaka kuti ndizvoti ndakutadzirai nei ndichikutadzirai papi matadzirwa papi Handidi kufane stressing, chu stress wane mini. Ando zvino kutuma kuti zvorwita. Andimbofinda kufane stress. Kana muri murume wangu muchipinda nemumagumbezi, itai zvinofanira kuita murume nemukadzi. I don't want to sleep with you. Kana musingade budirai pachena kuti hamuchandida. Make up your own mind. Iwe unofanira kuita make up your own mind. Because ndimi kamwe kuti musingarave. What a noise. Ndisei kutaura, ndichitaura. Uri kuitira vana noise. Ndiwo uri kukonzeresa izvozvo. Mugara muchitiwa kuti mushwana mwari.